Kazivai zvakare vateereri toda kuchingamidza kuchirongwa chedu konai pastor. Semazuva ose tirongokurudzirana kuti ngatisarege kuramba tichikoverana nevamwe tione kuti vamwe vedu vabatsirikanawo uye vanenge vaine mibvunzo pane zvatinenge tadzidza zvisina kujeka musatya kubvunza zvakare vane mimwe mibvunzo mitsva kunyange izvo zvatisati tadzidza as long as iri mibvunzo iri biblical inogona kupindurika nebhaibheri musaregedza kana kutya kubvunza mibvunzo yenyu paplatform iyo ino dzimwe hama dzinozoita forward the questions to us. Takupindura mibvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu panapa uri a biblical question as well. Regai tiverenge mibvunzo iwoyo sekupiwa kwatakauitwa. Anoti iye ko sei Jesu akati musandibata ndisati ndasvika kuna baba vangu? Dai akabatwa aizoita sei? Jesu akati regai tibva tamhanya pavhesi yacho Jesu anotaura izvozvo tione kuti tingabatsirike sei. John chapter 20 verse 17. Zvakaitika after the resurrection of Jesus Christ. Ende munhu waiti usandibata ndiMary. John 20 verse 17. Jesus said to her, do not cling to me, for I have not yet ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, I am ascending to my Father and your Father, and to my God and your God. Saka muchaona kuti most likely abvunza mubvunzo yakaverenga from the Shona translation inoti usandibata. Rechirungu riri kutotipa clue riri kuti do not cling on to me, for I have not yet ascended to my Father. Now chekutanga chandira kuita kuprova kuti kubatwa kwaitirwa naJesu Kristu kwaisawa kubatwa kwephysically kugumwa, because mukaenda kuna Matthew 28 verse 1 teerere muzwe zvinoita. Now after the Sabbath, as the first day of the week began to dawn, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb, and behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat on it. His countenance was like lightning, and his clothing was white as snow, and the guards shook for fear of him and became like dead men. But the angel answered and said to the women, do not be afraid, for I know that you seek Jesus who was crucified. He is not here, for he has risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay, and go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead, and indeed he is going before you into Galilee. There you will see him. Behold, I have told you. So they went out quickly from the tomb with fear and great joy, and ran to bring his disciples word. And as they went to tell his disciples, behold, Jesus met them, saying, rejoice. So they came and held him by the feet and worshipped him. Sandra kuti zvibude pachena kuti kubatwa kwairehwa kuna John kwakusiri kubatwa kwekubatwa nemaoko muviri. Because panapa totodzwa kuti Jesu paakasangana nemadzimai akunodza madisciples achivakwazisa saka vakabva vamubata tsoka vakamunamata vakakotamira patsoka dzake. Haana kumbova kuti musabata tsoka dzangu. Saka chii chairehwa naJesu? Nosamaona kuti even version yataverenga yechirungu iri kuti do not cling on to me. Now ngatidzokei pana John ipapo muone kuti chii dambudziko ranga raita Mary nderei. Ndichatangira pavhesi ya10 munyatsonzwisa kwazvanga zvabva. John chapter 20 verse 10. Then the disciples went away again to their own homes, but Mary stood outside by the tomb weeping, and as she wept she stooped down and looked into the tomb. Because vawana Jesu asisimo, madisciples akutodzokera kumba, Mary akati handiendi kumba, atanga kuchema adongorera mukati mebwiro. And she saw two angels in white sitting, one at the head and the other at the feet, where the body of Jesus had lain. Then they said to her, woman, why are you weeping? She said to them, because they have taken away my Lord, and I do not know where they have laid him. Now when she had said this, she turned around and saw Jesus standing there, but did not know that it was Jesus. Jesus said to her, woman, why are you weeping? Whom are you seeking? She, that's Mary, supposing him to be the gardener, Garden of Olives, said to him, sir, if you have carried him away, tell me where you have laid him, and I will take him away. Jesus said to her, Mary. She turned and said to him, Rabboni, which means teacher. Jesus said to her, do not cling to me, for I have not yet ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, I am ascending to my Father and your Father, to my God and your God. Saka wara rakashandiswa para kunzi do not cling on to me rinonzi haptomai. Rinoreva iro kuti to fasten oneself to cling to adhere to. Saka Mary anga asatodi kusiyana naJesu Kristu. Mamwe disciples anga adzokera kumba, but Mary was still crying, why is Jesu wangu? Why is it? Paakazoziya kuti ndiye akati handichatokusiyi. And she clinged on to him. She adhered to him. She fastened herself to him. Kusvikira Jesu Kristu ati, Mary, don't hold on to me. Chirega kuramba wakandibata. Don't delay me. I have not yet ascended to the Father.
ndoda kutanga ndadzokera kuna Mwari then ndozodzoka. Saka chirega kuramba uchinidhila. In other words, kwainzi usandibata kwairova kuti don't hold on to me, don't delay me, don't stop me from what I need to do now. Jesu aisareva kuti usandigunzva. Kubata kwekugunzva mwiri akuso kwairehwa naJesu Kristu, but Mary anga asisadi kusiya Jesu Kristu. Saka Jesu akati aiwa chirega kuramba wakabatirira pandiri, ndimbotanga ndapedza mission yangu ndaenda kuna Baba then ndozodzoka. Saka hazvina zvazvaita Jesu kubatwa. Pane vakatomubata vakanamata vakabata tsoka dzake. Saka musanetsekenyi kuti nezvaakati musandibata asi hapana, it was him akatobatwa, but zvaingoreva ndezvekuti don't delay me, don't hold on to me, don't fasten yourself to me, don't adhere to me, don't cling on to me. I need to go to my Father first. Kudaira kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.